zvava vane mudzimu ine style mai veku Victoria Falls vapiwa mota akwa yekunzi vatanga nekutenda Mwari havana kuda kuidolizer sei week now sei vabva vangoti chimhanya kuna baba chipaga unopiwa akwa yako. Welcome back to our channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vasingazivi nyaya, amai veku Victoria Falls vakasvika pana sei week now ndokukumbira mari apo sei vaipa vashandi vepa airport vaishanda neChristmas. Izvi vaizviitira kuti vanga vavabatsira nemudiwa wavo kuflya private jet yavo iri during the holiday. So vakangoti hey, since musiko kumba vana venyu muri pano pa airport regai ndingokupaiwo ma100. Amai ava vakazomanya vachifunga kuti mari iri kungopiwa munhu wese ndokusvikokumbirisa kuna sei week now kuti ndipeiwo bhuru. Sei week now vakabva vati aiwa manyanya kundinetsa, ndokutora ma100 avo ndokumapfekera muzijini ravo. Vakazo apologize later when the video went viral. Vakati ivo aiwa inini ndaipa vashandi vepa airport but hazvina kuzobuda zvakanaka and I apologize for the embarrassment yandakapa kuna mai ava. So amai pavazoenda kunokolekta mari yavo kuna lawyer Munangati vati vasvika paya vabva vatanga nekutenda Mwari. Vati iwe ndinotenda Mwari nekuti yaifanira kuva a breaking point yeupenyu hwangu ndo yakazova a stepping stone ndichibva ndangozongokwira. Saka fact yekuti vakatenda Mwari and havana kuidolizer sei week now yabva yavafadza bamba Johani ava vekumasowe ndokubva vangoti ivo pakungotanga video nekuti ndinoda kutenda Mwari ipapo chete ndinokumbirawo muende munoona madzibaba chipaga kuEnterprise Car Sales tomorrow morning mopiwa Toyota Aqua mutange gore nekafuel saver. Ndakaudzwa nalawyer wangu kuti murume wenyu ndiye aifona to control the collection process achitya kuti I could be there waiting for you. Kuchengera rudo hakuurai. Zvisinei ndati ndiwedzere zvishoma nekuti kukudza Mwari misi yese chikomborero. Enjoy your new car hanzvadzi. So ndo zvaitwa nasei vakati aiwa regai vape zvakare sister mota pamusoro. Guys ndokuita vadzimuka vane style vane skill vanomanya vachibatanidza uku nouku. Ko vamwe vadzimu vakadiko vakabatwa nehope vakafa vakadhakwa zvokwadi. Aiwa kana vada zvavo Mwari here aiwa titende zvakanaka zvinenge tinongodawo kutenda Mwari nekuita zvamuri kuitira vamwe. Ndo vamwewo vane maonero avo kuti aiwa sei week now vaita basa zvachose. Pana sister ava guys tiri kutofara zvisingaiti. Havasi avo artist havasi but fact yekuti vapiwa mota, this is something. And the fact that sei vari kuti murume aitochengera achifunga kuti maybe sei week now vari kutoda baby zvimwe zvacho zvinotoshamisa kuti recently munopiwa 5,000 inotokwana kutenga akwa yacho. Next thing odaniwa onzi uya utore mota. Zvinhu zvinofadza kana vada zvavo Mwari kuropafadza pakashoreka aiwa unowana madouble blessings. Congratulations, you have seen the glory of the Lord. He has done it for you. You will come back with a new song to sing God is good. Congratulations apa. Amen. Zvokwadi boss week now maratidza kuziva Mwari kwemhando yepamusoro cause most people vaive vakurasika zvakanyanya zvaigona kuzoita kuti Mwari vatsamwisise. Let's worship the Lord and thank Mr. Chifai for his generosity cause after all it's God who gives. Mwari ndiye ega anonamatwa. Hakuna kuzombonzi kwai muri mhondoro muri chini zvanga zvoitwa nerimwe artist redu riya zvanga zvaanekakurumbidza sei week now mukati ivo vakatozvionawo ndosaka vazoita chiitiko ichi chekuemphasize kuti Mwari ndiye ega anonamatwa. Vamwe vari kuti week now has got the money, we don't care kuti source yake iri kupi, but I admire the way he's sharing it with others. Just imagine if all millionaires do likewise. It will be a different world. Thumbs up week now. Keep up the good work. Critics will always exist, but keep the fire burning. Pane vazoisawo munamato wavo vakati Mwari waAbrahama, Isaac naJacob tirangarireiwo. Pari kuropafadzwa vamwe musatipfuurewo. 2025 uno vhurai masuo tiloketwewo nembinga dzenyu vana sei week now. Zvinodadisa izvi zvinovengwa nevaroi chete. I'm happy for you my sister and everyone else ari kupiwa zvipo nasei week now. Makaropafadzwa sei ndabvuma hangu ndimi wekutanga worldwide to gift people like this. Nemhuri yangu mugotirangarirawo. Each time I see this kind of post ndinoita mufaro sekuti ndini ndapiwa. This is great hazvo. Be blessed sei Chivayo namai Chivayo Lulu.
Kwozotiwo vamarufu vekuBotswana, Marufu family vane page paFacebook vakanyorerawo seWikiNew vakati ivo havasi kuda havo mota asi vari kukumbira assistance in raising funds for maartificial hands avo. Vati ivo compliments of New Year 2025. I hope this letter finds you in good health and high spirits. My name is Gift Marufu. I'm reaching out to you with a humble request for assistance in a matter that could profoundly change my life. A few years ago, ndakaita life-altering event that led to the loss of both my hands when my then boss shot me with a firearm at close range because ndandichikumbira maweddings angu. Adjusting to this reality has been incredibly challenging as it affects nearly every aspect of my daily life. Despite this, I have remained hopeful and determined to overcome these obstacles and pursue my dreams. With advancement in medical technology, I now have an opportunity to regain much of my independence through the use of artificial hands. However, the cost of acquiring and fitting these prosthetics along with the national rehabilitation is beyond what I can afford. I'm currently working to raise the required fund, and I am reaching out to kind-hearted individuals like yourself to support. The total amount needed is $27,000 zvakataurwa naBotswana Surgeon, and I raise $2,000 through a GoFund near Facebook. A generosity yenyu, whether through financial contribution or assistance in spreading the word about my case, would make a world of difference. Having artificial hands would allow me to perform tasks that many take for granted, such as eating, writing, working, and using the restroom. As shown in one of my Facebook videos, it would give me a chance to live fuller and independent life yangu, kumanyisa nawo nema opportunity yangu. Mandibatsirawo seWikiNew. So ndo mashoko ava marufu aya vari kukumbirawo kuwana rubatsiro kuna seWikiNew. Vataura zvakare vakati indokumbirawo ruregerero zvachose kuti mazotoita zvekundiona ndichikutegai. I should have come to your inbox ndataura nemi kuti aiwa sei ndokumbirawo mundiitirewo chinhu ichi. Guys, ndopaunoona kuti pane vanhu vari kutonyatsoneeda help zvachose. So ameno guys, kuti se vachiwana here ichi tatongodecide kuti rega tichitongochiita ipo pano, maybe pana achavatega kuti iro message chatochikumbirawo hama dzangu, tokumbirawo munamato wenyu kuti tsamba iyi ionekewo naseWikiNew. Vamwe vari kuti tipei link reGoFund isusu hatisati tarionawo. Vamwe ndo vanongoti murombo haro ichine nguo. Zvakaoma. Chinguri naiwe Marufu wakakumbira rubatsiro. Mhuri yeZimbabwe ingadai tangoita padiki patinapo. Torega kumirira mbinga. Hanzi rwizi runozara nemadiriro. Zvaitofamba maonero anguwo tatenda. Vamwe vari kuti WikiNew chiitaka zvinoita ndo vanhu vanoita help ava. Pane kuramba uchingosvitsa vagara vanazvo. Vese vari kuti WikiNew wacho zvekuitwa tege hadi anogona kusatobatsira. Muri kuti iona imi ko muri kudireko kumunyaradza. Hanzi rimwe gore Jesu waifamba muguta achikrosa ndokubva mumwe murume ashedzera akati son of David ndinzwirewo tsitsi. Vamwe vakataiwa uri kumboitira noise usataure, asi uya munhu anga determined akaramba achishauta kuti son of David ndokucheuka ndokubva zazwa nerudo ndokubva amuporesa. So hatisi kuti seWikiNew ndi son of David bodo, tiri kungoti musavhare munhu kana ane zvaari kuda kukumbira, muregei akumbire nenzira yake. Do leave a comment on what you think. Vanokwanisa kuita GoFundMe munogona kuenda papage rakanzi Marufu Family Primrose mundoona zviriko ikoko. Titende.